Vane vana vari kugara kuLily Farm. Vana vakaenda sei naye kuLily Farm baba? Before Lily Farm vakagara vakunamata ikoko. Vane vemukoma wangu vatotedzana naye. Alright. Saka there are two of them. Saka vanga vari kumusha, saka vakanamata chechiyo. Vakaoneka kumusha kuti isusu taoneka tichanamata takunamata. Vakatouya kumusha vakaoneka? Vakaoneka vachiti sitakupinda imwe chechi, saka tichanamata nemi. Ndobva vaita. Chinondirwadza pane umwe mukuru wacho. Makuriro akaita achingetwa nemukoma akakura achitambura naye achimuchengeta, airwara zvokurwara zvese, achimurapisa, akatengesa zvipfuwo zvese. Saka vainda ikoko, ndakamboedza kuvafonera mai vavo varwara, kuti mai venyu varwara, tsokai muzovaona. Ukavafonera foni inoderwa neumwe, obva ati hapa, zobva zvatomira zvakadaro. Saka it's now more than 3 years hatina communication navo. Vatoriko kuLily Farm? Variko ikoko. Mumwe wacho ndakatomuona pano pakoti musi wavatanga kuya first day, haana kundikwazisa. Akatokuona? Akandiona, haana kundikwazisa, akangoita. Saka mai wari ndeyekuti izwi ravari kufamba naro iri kuvanhu vese vari kupinda chishanu raJohani Masowe, ndiye akauya naro vari kuti Johani. Haizvozvo akauya nazvo. Kune vanoda kudzire kuSt Patrick Wheatcliff, kune vakuru vakasiyiwa nababa Johani vari ikoko. Vanovabvunza kuti baba Johani zvofamba sei. Baba Johani haana nevana vavo, saka ngavaende vanodzidziswa. Vaitoti baba Johani aitoti akasvika pamusha, kana pana nhamba tinoda vabereki vemunhu. Saka vana ava ndikumbirawo kuna vaIshmael, ndakatombotaura naye vaIshmael, ngavayesunukure vanhu. Makavaona kupi? Vakatombosvika kumusha kwedu. Vakasvika? Vakasvika kaviri. Umwe wacho afirwa nemwana, vakauya tikamuviga, ndobva vazoya vachiisa munamata ipapo. Iye mwana ndikaedza kumuonesa zvinhu zvababa Johani kuti zvakamira sei, ndokwandopinda kwacho vaJohani yeSaturday inoverenga bhaibheri. Alright. Okay, mirai timbodzoka kunyaya yevana ava. Saka kufamu kwavari ikokoko, vane zvinhu zvimbo here muchechi? Hatitombozivi. Isu tatozoziva kuti Lily Farm pavasungwa ava. Saka nguva yese taitotsvaka kuti vari kupi, tatisi kutoziva kuti vari kupi. Vane makore mangani? It's more than 3 years vasi. Ndokureva makore avo ekubereka? Vakura, it's above mwari 35, mwari above 35, nearly kuma 40. Vakaenda ikoko varoora here? Vakaenda nevakadzi vavo, umwe vakaenda nevakadzi vaviri, vese vane vanenge vane vakadzi tutu. Saka vatori nevakadzi nevana ikoko. Kana kuti vazoita zvimwe hatina chatichaziva izvezvi. Kana vane 5 kana nokuti kune vana vangani hatichazivi. Kana pamwe vakatorodza vana ivavo hatichazivi. Saka kumusha havachi kutombouya kumusha. Mukoma wangu ari kutambura zvakaipa kumusha uku. Ari kutomboteya zvikirimba nembeva kuti awane chimaire chigayo. Haana chiri kubuda chekurarama. Mukoma wangu ari kutambura izvozvo. Nokuti nyange kutomufona motonzwa aitochema, aitoti ari kuchema. Wani mwana wacho naigona chikoro zvisingaiti komwe wacho. Kakari very brilliant kuchikoro. Saka kaka disturb education, akatotanazika mukoma akamutema nedemo achiti endaisa mwana kuchikoro. Indikamuonesa ndikati aiwa, kana uchitadza kuti uendese vana kuchikoro ndokona muendesa inini. Akaramba nawo achiti vana vangu. Saka vana ivo apa hatida kuti hakuna ari kuenda kuchikoro, vakangogara. Saka kumusha vachiri kwanga akutonyara mwana kufamba uyo, kuti akafamba nevanhu honzi kuiwa uzoenda kuchikoro sei, anga akutonyara kamwana kacho. Saka akasiya musha wakanga tovaka dzimba dzake akadzisiya. Saka it's now more than zvandataura kuti 3 years vasiri kuuya kumusha kana kubataura namai vavo. Mai vavo vatene BP kuti vana vandakabereka vandira sireji ndiri muroyi. Saka kuya kwamaita nhasi pakoti pano mauya kuzodi kuzongodzwawo nyaya idzi kama muri kutarisira kuonawo mwana? Ndauyawo kuti pamwe ndosangana nevana vacho vari panapa. Okay. Saka pavanhu varipo hamuna ndatarisa hamuna kukwanisa kumuona? Hapana kundoona. Wandangoona ndichima ndatombomusimudzira roko, anondiziva. Akusimudzira? Ndatongomusimudzira roko ari mukoti imomo chimuti yese. Abvatiwo yese? Anondiziva, ndakatombotaura ndise kumushoko. Saka zvandataura izvozvo, kuona vanopinda chishanu vese, mukavabvunza kuti zvinhu zvaJohani havazvizivi. Saka ndati ngavaende kuna St Patrick, mukavabvunza kuti chii chakatorerwa Johani havazivi. Akatorerwa zvinhu zvitatu zvisingogemenze nebhaibheri. Ivo vanoti hativerenge bhaibheri. Bhaibheri ndorokudzidzisa kuti kunamata kwakamira sei. Iye Johani akambenge auya achitaura achiti musaendesa vana kuzvikoro, nobva azoti aiwa muchataura nevanhu kutorai vana vaende kuzvikoro. Saka vanoda kuti vadzidziswe kuti kunamata kwakamira sei. Ishmael ngaadzidziswe nevamwe azive kuti kunamata chii. Anga ari mutumwa ndiJohani, vamwe vese vaprofita havasi vatumwa. Uye aiti Johani aiti akaiswa mujera aifuma ari panze kuseti. Alright, kwenyu kuchitendero kwenyu munoita zvokuroora vakadzi vakawanda? Haiwa, kuroora kuti kwenyu hakutoroorwe. Tanzwa kunzi kwaIshmael kungotora chete munhu auroora ubvise pfuma. Haiwa, kuroora yagara itsika yevanhu yatema iyi. Saka kwenyu pfuma inobviswa? Panoti zera pari kuroora manje? Haiwa, mutemo wehurumende munhu anorwa ne18 years and above. Aiwa, no. Tinotenda nekujikisa kwamaita ikapa. Hambunyikidzwe, anonyatsoitwawo kana adowo musikana munhu
obva aditi ndiri mudoko kwete zvokungoti ndongotora kuti handii kuno uchibharoka ndo manamatiro acho. All right.